izvi zvanyatso kubuda pachena kuti aiwa vakomana the government kana the ministry of publicity nevakomana ava vemilitary the army toona vakomana ava vachawirirani noda kwokuti vava kuburitsa information yakasiyana pamusoro pethe chopper helicopter accident yatiri kuona kuti vana Nick Mangwana vanouya achitaura nhau dzavo dziri kusiyana nenhau dziri kubuda dzichitaurwa nemaspokesperson ekumilitary. Sanapinda mashoko anobuda achinyorwa panapa ataona kuti aiwa vanhu havasina kana trust the government of Zimbabwe not subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda muzimu ai mubuda munyorwa muchinzi Nick Mangwana says there were no casualties in EDC crashed chopper. He also said there were only two people, the pilots. The army spokesperson, however, says that there were 4 VIP passengers and now there is a rest in peace message. Isn't it this shameful to the government? Anonyora anobuditsa nhau idzi anonzi Isaac Piri tomasvika kubuda panapa zvinzi aiwa chitiko ichi chatiri kuona kuti aiwa vanhu havachatonzwisisi kuti government iri zvinodaita sei. Ndoda kwokuti munochitsvagwa muchinzi maingova ne2 mapilots nhau idzi iri kubuditswa nakomana publicity wana Nick Mangwana but not aiwa army spokesperson anobuda chati aiwa manga mune 4 ma-VIP passengers zvatoona kuti saka kana mune 4 VIP passengers uko kuri kunzi kune 2 and then 0 kubuda nhau dzekuti rest in peace ichibuda kumilitary ichitaura kuti rest in peace ichiti mutungamiri wenyika yezimbabwe dambudzo munangagwa rest in peace zvatoshamisa vanhu vakavhunduka kuti zvii zviri kunyatsokuitika tichaona kuti information yacho iri kungobuda inongosiyana imwe yacho hainzwisisiki. Butidzai mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi apa nekumese section medu musano subscribe or like kuitira kuti bell icon.